toiwana ofu toiwana panoita vamwe ofu neniwo ndiri paofu kudana anofungwa ndi munosara mchijeka zvitina panoita vamwe ofu neniwo ndiri paofu chitiudzai izvi ndokubva ndadini ndokubva ndati BaRuva heyo eya anobva kuti heyo ndidolasi takambofarawo tiri magrosa navamwe tichimwa dorowo takamwawo makatoisva pukuta ndavonoizama zvavo makaizama usazike zviurikuzegei makaizama kusvika but change maibatsigwa nani kuti muzive achenji aibatsigwa nabatani batani ndo vangu varipo achenji aibatsigwa nabatani vachitiekera ko zvino babatani vangu vanoda kubatsira zvekuchengeta imwe mukaitevera mukandoda mari yangu apa problem ndinokuisai batani BaRuva kana kutevera vanototera zvekutoda zve kuti ndipei heyo anategwa zvezvo yakategwa nemutowo wekukwereta BaFarai vakazondimozopa BaFarai mari yavo saka vavatokwereta BaFarai kare ndangoda 1 ndikati aiwa zvakwana ndikanzi aiwa ndongoda 1 ndikati aiwa zvakwana BaRuva zvikanzi oright ndobva vahwisisa kudaro vakabva vaenda kunohovha yekuti vatenge 1 ravanga vagara vachida kwakuzoti ndatenga ndatotengerwa nababa edu saka apa iyi ndio chimwe chinhu chandakakangana kutaura kuti munhu musangokweretesa mari musho nyange vakakwira pamusoro pegomo musangokweretesa mari mazviwa tingatopedza pei yose vachingokwereta chidero ivo vanotoziva kuti kwandiri havambodero ingoti hawa iyi ndakangova chimboendai mune chanya haina kupera neawere iyoyo yakapera nemazuva mangani wekutanga makadini mamusingaite tengere neshamwari yenyu taingoita vamwe vakamboenda oraiti kumaichi munoswapa asi makapaona sei pashowground panonakidza vanakidza vanhu we musadireni moroswa zvene vanhu mudomboshava hanzi muri papi chida kuonai navanhu vekudomboshava vamuresei ita kuti hello how are you my fans ndomboshava taurai izvo zvandaita ita kuti hello how are you my fans ndomboshava hello how are you my fans ndomboshava how are you ndomboshava yes vachitaura wani vadi saka vanoda kukuonai muchaita sei vanoda ngotiona nongouya kuno kubasa vanongotifonera kuno kubasa chatati zvemogadzira maappointment flyer vanokuonera muchigosha panogochwapo hashadu pane panonzi bahasha wapanonzi zveBaRuva yakaimbwa nawindi pane panonzi bahasha pashowground saka muchanotigochesa dini BaRuva pahasha pane mafanzi enyu zva chaizvo mafanzi aBaRuva hanzi ndichakuonai pahasha rini musesandi sandi ndoinge yakanaka aiwa pamuchaona pahasha pamwe ndiripo ndichataka live stream ndongoti mafanzi aBaRuva ni domboshava tiri pashowground pahasha muchene me makapfekesa kamusi wacho musi wacho ndinofanira kutowacha nupi me makapfekesa ndakapfeka ujini ridzii ko apa pamakaenda zvekunochocha mamakachieneyo apa ndasina vonyaya zvakanaka asi vana mai vavari sei vana mai vavari right ndemamuchindiudza zvavambopuwa mari yechikafu nhasi ivo kutaura kwavanga vachiitavo vanoti vachapiwa nhasi kupuwa mari 20 ndizvozvo takatumira sabu ku$80 uye hatichiri ipapo ndakanga ndabatwa namaigirei vachitaura kuti vana BaRuva vanga vabatana nevamwe panhau dzekubvisa zvemutero yepabhuku uyewo burial nezvimwe zvakawanda kuitira kuti vanhu vasakomplena nokuti hanzi vanhu vavokomplena kuti hatingaiti basa rekushandira tine ndo BaRuva saka vanhu vaikomplena mubhuku ravo ndikati hazvina kushata chadi chazvigadzirisa
mari takaitumira ndofunga last week iyo asati na kushitara hedu mavideo tangoti titaure kuti kuna mwana weko mautsi vaya vanenge vachizoda kuti BaRuva havabhadhari mari dzemitero BaRuva havabhadhari mari dzemabhodhi avanorembwa nemari dzedzinodzi marodhi wati zvimvura vakabhadhara saka tisati takati kuna migrey ndo secretary chindikaukuleterai kuti gore rese rodiwa mari yezvinhu zvakwaBaRuva amozviona so that vanhu vatori kukomblena kuti BaRuva havasi kubhadhara zvinhu tiri kuvashandira mubva madzokera munowadza kuti BaRuva vakabhadhara zvinhu zvegore rese saka migrey vakava ndikaukuletera kusvika pa$60 amozviona saka pane mumwe mupfanziwo atinoda kutenda akazongoitawo chipine zvakaita chipine tikatomutenda nekuti imwe sarari yavo vanga vanayo tikati mimi imwe sarari yenyu vaidawo kutenga majombo nezvimwewo zvaida kutenga tikati ichitorai mari yenyu imochitenga zvamunoda zvacho isu kumbatotumira $80 $60 iya iri kudiwa kwana migrey kuti ndeya migrey imari yekuti muchaita imari yekuti rejoin burial inonzi ndozviyo burial mari yekuti rejoin burial uye kuti mubhadhare mutero wepamba penyu kuti muri kutera ine mere saka zvinhu zvekuti takatofara kuti vakakasira kuti bata tikagara tabhadhara in advance saka sabhuku vaiti musi wa3 January ndo pangu pachatwa misangano yaiya ivo vachandosubmita mari iyoyo asi izvoni ndakavati bvisai $5 pa$60 iya havabhadhere iwowo kunzanzi mupuwe mabhodho muchaugwagwa ufanira bhodho amozviona kuti mamusingazvizivi futi saka ndinotaura nekuti kuna vanhu vanotaura pamwe vanofunga kuti BaRuva vari kuchena vari kuharare BaRuva vari kubuda vachidya nyama asi havabhadharichi mutero wakabhadharwa vanhu vevamwe vanhu vanoona vaive kwamautsi BaRuva vakapedza chikwereti takavati zvoni kana pane matop up anozoitwa ekubhuku kwavo kane achidiwa vanongondiudza handiti havachakashata togoda kuti BaRuva vabhadhare zvinhu zvavo vasateverwa mangwana nevamwe vachinzi BaRuva havabhadhari zvinhu hatidi izvozvo handiti saka moti kudina sisi venyu vanomiramira kudai kuti musa ndiri kufara mofaremi ndikufara kamuchifara kuredhiyo yangu makapana ndikufara BaRuva takandibokuzanwe ndakatenga redhiyo tikati redhiyo ndo ichibhazuka chipachi mabasa chisipika ini ndobva ndabatiwana nasabhukulele vakati kosichero ndaiboona vana vachitamba neredhiyo asi redhiyo yandichaioni kuti kwakanhakurira ndi pandobodarika kabvunza kuti chiredhiyo chakazoindepi zvamba BaRuva vakasiya paBabakero chiredhiyo ini ndokufona ndokubvunza Babakero kuti Babakero koma mugozosigwa redhiyo yaBaRuva nekuda kwezvanga zvaita sei iredhiyo mind you ndakangowabasa tichifanira mbondohwawo muri kumba ini ndotorwa kuti BaRuva vaita makachitaura chokwadi redhiyo makaisepi kwani saBabakero vari kunyeperai tigowafonyera here futi makavapa zvaita sei Babakero ivo vakakurambira here hanzi naBabakero indiri mazisipika angu makuru saka togoenda notora redhiyo morevesere imupepe mamopusa vachikuvhunzai maikiro vakaramba wani kuti hazvikona hatina redhiyo yenyu vakadirwa inyaya yeredhiyo koita imwe nhau futi yaiva yechii wekwana mairuva namairuva vaikuvhunzwa kuti vakazinda kumusha kwavo here saka takazongoronga kuti apa vari kuita hekera pava kumboenda pakrismas apa papaita ofi dzavo muperekedzana mairuva handindizvo komugonyarerei ine rini saka ina handindorega kuinda kukrismas kumba kwedu here BaRuva muda kuzama kuti kuti ndiunzwirewo nyika yeZimbabwe asi munoona zvichibuda here vasikana ndotoshandai imi asi pamberi pamwani ndendashanda imi gore rino rese BaRuva mambozviona nekuti imi kana muchinzi 24 munenge masvika kumusha kwenyu ini 24 ndikura ndendi kumusha kwenyu ndari kumusha kwenyu musi wa 24 ngokuenda kumberenga musi wa 24 iwoyo ndoita kuya ndodzoka rini Christmas ndoitembera muzviya handizivi chimbotiudzai vamwe vanhu vanoona kuti BaRuva zvakuti hazvoita here petro yacho mune mandipa here petro ndingatomiramira hangu kuti tiwane kwezi inowanikwa munoiwana sei chimbondiudzai tactic wamunoda kuita petro yacho mungatobatira henyu pane zvimwe zvinandireva kubatira mari yenyu pei pane imwe mungatobata nyese zvoita were zvibabatanidzwawo zvekutana nemunhu ndonema chaiko zvinobuda kuti pamba paBaRuva pari kuda Christmas kumba kwaambuya kwavari kuinda kuri kuda Christmas kotifiwewo
Woti chindibatira pay. Woti chibata ipapei yangu BaRuva. Shobuderi. Itondinamatira mukaona mufanza ndoda kutopa pafuel ndinogona kusacrifice. Tokuperekedzai. Tomuka kana na 4 am. Amozvona. Ndoenda nemi. Ndokuperekedzai. Ndokusvitsai. Ndokusiya ndodzoka. Handiti? Kana wozvikafamba zvakanaka. Mukaita munyama ndikashaya wanoda kubatsira papetrol yacho yemusi wa12 kunokusvitsa nemudzimai wabhosi. Vada kuti vaende naMairuva kuMberengwa. Saka ivo vakabva kare vachitaura hanzi ndoda kuti mutiperekedze. Saka ndikavabvunza kuti saka petrol yacho munoiwanepi? Bhosi ndida petrol ka. Ndida petrol kuenda Mberengwa. Saka ndozodini manje? Ndopa pane nyaya ipapo. Saka kana pane anozokunzwa tsitsi dzekuvatopera fuel ndinonovatora ivo naMairuva nezvimwe zvanawo aminoti nehwani chidoko zvimwe zvosara nasekuru nemunhu uya airegwa uya tigotaurirana. Excuse me, voenda uko kwandizi kuti mune makudzoka nini? Inini handisi kugara kumba kwana Mairuva. Ndina chidzoka. Mungone kudzoka sezvo? Shobuderi zvamuda. Munenge maenda kwana tezvara. Munotonogara. Onongotonovatako. Ndidai zvaitoita taitokumbira sabhu kuti vatiperekedze kana mumwe munhu kuti ati asiste bhosi mangwana zonzi vakaona Sheroni unogona kubheuka kana kusara nechimwe chinonzi vakamuchekeresa kuti vakaita soso kana kuti vakadai vakadai hazvozonetsa kuti mangwana kana kuti vana maigirei vachoni kana nasabhuku vacho kuti tizoti vakwanisa kuperekedza njira zvokufamba nemhuri yemunhu pasina mumwe witness panonetsa unoza nonetsa ungatanzwa nayo ndikakataona fiwo ndozvokudzai handiti uye zvo zvakudhipendawo futi kuti kweduwo kwacho kune mitambo yakadiwa asi ndozvipo mozviona sei naikule bensodzo ipapo pakatoneya dai bangoita kuti mangotseketudza kana fiyo hayo vichingoitika mwari wongopinda kuti motifambe fiyo yangoti 1k kungotseketudza nekuti iwo vanenge vachizonetsa kuti mafambiro avo vanogona kuti avanetsa asi kana zvaoma dai paigona kuti iwo vanogona vaiwana anovaperekedza hakuna dai zvaigona kuti imimi zvazvakaomawo nemunhu makatasana nehoridewo pamwe kuti zvinogona kuomerwa kuti mukwanise kubuda dai paya zvinhu panowanikwawo anokwanisa kuvaperekedza. Regai tigoona kuti manyasha dzavo dzichapindirawo sei pakwana noti pafiwo ndoinda baba futi kero mukati ndobva vatanga akati vakazobatsirwa naBaFarai vamunoona uri kumashure naWashy vakujutiwa ava baba yekera baba ndikati ko munogonda BaWashy ndakazondiudza ava vakutsongatisa madhiri kunzi meti dzati dzasingabhalansi zvachose vaibuda vakanyora zvokurevesa ini ndikati hazvinetsi bata foni ko bakero ndakati maita dhiri rekuti hanzi moda kutemeserewa pamusha moda kudii moda kudii mari dzacho dzokutaurwa hatisi kudziwisa bakero vakazviramba vakati ndo ivava BaRuva ndo vanei vandibata saka right now hatisi kuzwa kuti bakero vanenge vari innocent asi munhu unovatsvaka achivabata achiita kuti vazonzi munhu uri bhedhi BaRuva yakati babakero vacho vanonovhirivhitsa BaRuva ameno asi huri hwese ndakatanda ende babakero vanotongoti gore rinona 2023 zvokwadi zvakandiomera nekuti chose nangohwa kuti babakero ndinotovafonera babakero munoda kudii asi papa unazina mabata bakero muna wacho muna waiwa bakero asi zvandakanga ndakudzai musaita madhiri here munorohwa mari BaRuva muhwi hamutomboteerera nyange ndikakudzai madai makasvutukurwa vanhu vahanzi munhu wacho aikazokata foni BaRuva naBaFarai vabuda vakati dhiri rerudzi iro ramuda kuita varohwa vanyura va ino handisi kuti mainyura mari sei nekuti ndini handakaibata mumaoko ende yanga isingabudi izvo zvitava kudomboshava hamuiti madhiri masviko hino pano mudomboshava pedo netaundi hamozviona pedo netaundi vanhu vari mujinga nejinga neHarare saka laifiwo kazhinji vanoramawo pachiHarare taramba munhu unoisa madhiri BaRuva mozviwa baba dzangu mukaona woita madhiri baba please dhurai kana kundifonera kuti sister Shere kuno BaRuva vafunga kuti amutactic uyu kana vanogona ngodisappear ndo imwe issue yandakaona tikambohenga out nawo saka ndakaona BaRuva vanogona kukangana kutona kuti kana ndoda kutsauka vanongofamba kutanga kutotsvaga iwo wakamira kudai ndikazoona kuti iwe dai tega BaRuva mene kuti uri kuindepi vototi ndoda kutotsauka munotaura muHarare muno munorashika hamuzozivi mumwe masiya kuti mamuri papi handiti saka ndotokumbirawo kuti munditarisire munhu munotovatarisa zvene kutoti vafamba sei vanongobva havatauri zvakatoitika ndinavo saka please zvokuzonzi BaRuva vashayikwa mudombo handidi ndakutosirai mumutori mutarise kunonzi kuchiko tatoenda kwekumabvuku
kuti munhu pane ndepi daimanya mune mutaundi babaika amungoiti pese pese plus munotaura kuti sisi kana kuti dhai kana muchisvoda dhai ndoda kutsauka wotora nemunhu woenda nemi nokuti munoita chadzimira handiti handisi kukusvorai asi tingotaura in general uye kana mazorashika munongoti ndotsvakawo sisi chero nopashema tv vanhu vofona kuti fonai pamanhamba nditi mukarashika munoti munongoenda moti fonai panhamba idzi ndarashika bhabhai vedu